Comrade, unoti iwe nyika inoendepi? Zimbabwe inogara iri Zimbabwe, haifi yakachinja. Zvatakauya nayo ndizvo zvairi. Zvekutungamirira izvi zvaunorwadziwa kuti nyika inoenda nevafana ava, vanoenda nayo kupi? Hapana kwavanoenda nayo. Iyo munorambidza kuti vatonge, akaunza multi-party democracy muno ndiani? Hati ZANU-PF. Takabva musango tichitaura zvesocialism yedu. Guta zhinji yataitaura ndeyesocialism, yekuti means of production inoitwa collectively owned, kwete kuitwa owned nevanhu vashoma shoma. Saka ndiwo vakakonzeresa izvozvo. Saka vanozorambidzirei kuti vamwe vatonge? Kana deo vaida kuti varambidzwa yakaita one party state, takaramba tiri musocialism yedu yatakabva nayo musango tichida kuita zvecollectivization. Saka izvo zvekuswera kupuwa politics yekunzi nyika inoenda hakuna kwainoenda. Unongoti fawawa uchifa wakadaro usina chaunacho nekuda kutedzera zvematongerwo enyika. Haisisiri ZANU yedu yatakarwa hondo tinayo. Takatiri ZANU chaiyo kwete ZANU yemadzakutsakwiri. Ende hurumende yacho yeregion ka zviri kuitwa zveregionalism mukutonga, yekuti unoona macabinet ministers ari enzvimbo imwe chete, kumwe kusina. Angoti adaunza atonge anongonzi ndewe kwakati, atonga ndewe kwakati. Une cabinet ipi yakayeka? Manicaland ina cabinet minister here. Just example, opa hasi yokumanicaland wakatamira baba wakanga vari headmaster kumanyika, achibva waita nzvimbo ikokoko ndo anoita fanga nobva manicaland. Hasi yomanicaland mukaranga opa. Ngatisangotaure zvisina nebasa zvisingatipiyeyo. Ngatitaure zvemari yedu. Isoda kuguta kwete kuswera uchirwira musangano usina nebasa rese. Anenge achida zvemusangano wake ndiye anokampenera ega. Umbotoona tichienda iko. Iye zvinezvi hatida kumbopinda kana makampeni acho, takagara kudzimba dzedu. Toita kana totengesa madomasi totengesa madomasi, totowana kamari kekusaplimenta katumara tijezi kwatinopuwa ito. Ngatisiyanei nazvo izvo zvekubatirira paZANU-PF. Yanga ZANU-PF yedu yakare ndizvozvo. Iye zvezvi masarani. Hamuna kana vanhu vatakatina kuchimurenga wakawanda varimo. Vasara vashoma shoma. Vazhinji vacho ndemadzakutsa akangouya kutora zvigaro akabva angopinda iye zvezvi yakaitwa captured ZANU-PF yachoyo. Aiwa, kana uchiramba unazvo iwe comrade, ramba zvako unazvo. Inini handingambotende kutsigirana newe, nokuti hauna kumboadhireswa pamberi pako uchitaurirwa kuti nekamari ikako ndichakamisa kana inini ndikapinda mupawa. Saka zviri kutaura kuti chi ndongoramba ndakarumirira kuti kwai ndikaombera chomukamwa chinodonha. Comrade, ameno itai mega. Itai mega zvetione kwazviri kuenda kwachona. Akakuudzai kuti kana yaenda ikoko inonhingirika ndiani? Ndiani akakuudzai? Makaenda kumasvikira apiko akakuudzai izvozvo? Kana zviri izvozvo ada comrade akafa unozvirambirani? Vasikana, musarambe makangoshingirirana zvinhu zvisingambokuchokai kuti kunze nokunei. Kutoita kanzero kuti no more veteran munyika muno nokuda kwomunhu ari kuda kudya. Comrade, ipapo ndinopokana newenyu. Una zvako hanzvadzi, wakangopfeka bhachi chete asi hausiwo. Wakamboona ZANU-PF yekupi inoti new dispensation? Uri kupfema kaiwanepi? Islogani yokumba kwamai aniyo yokuti pfe. Iwe sara wega nayo ZANU yako iyoyo. Unasirana nemunhu anoda kukuteerera. Kana usingadi kuteererwa unosiyana naye. Makore manga ndine independence panapo zvinhu zvichingoipa tichitaurirana tiri mumba macho ukada kutaura wodzingwa buda. Saka kana wabuda kunze kumusha unotaura neari mumba chirudziko ipo mune madziro. Saka zvokutongosiyana nevanozvikudza vazvikudze, asi kana wazofusirwa nedhaka vachazviziva kuti takamboudzwa. Kuti zvako zvokuda kunyengerera unonyengerera chipo, ndakutosiya nhaka yeurombo mumusha nekuda kwekuti vanhu havadi kunzwisisa. Rega vapedzerane. Vachapedzerana nevanofunga kuti vakuru kudarika isu. Kana kuti taitambura tichigadzira mastructures epati nguva yechimurenga tine futi kumusana. Mastructures ese avari kudada nawo tisu takamagadzira isu.
Saka kana vasinei nesu ngavachiita isusu tiri tosiyana navo. Totaura tiri mumba ipi? Imba yedu futi iZimbabwe. Imba yedu is not a political party. A political party chinhu chinogona kugadzirwa chinotakarira democracy. Democracy yacho ndiyo yacho iri kuitika. Anoitora ndiani? Hapana munhu anowina election akatora nyika akaipa Britain anoipa chirudzi. Hapana munhu anorwira nyika akaipa America anovapa chirudziko America yacho. Vanhu ndivo vanofanira kutaura kuti ngatipe America tive pasi peAmerica. Kwete maindividuals vari kutaura zvavo zvekuzvidefendera mhosva dzavo. Vanoziva kuti kana vakabva pazvigaro vanoenda kujeri nekuti vane mhosva dzakawandisa. Mhosva vanadzo, vanoziva mhosva dzavo. Kujeri kwacho that's where they deserve not. They should not have that freedom yavanayo izvozvo. Freedom yekubatirira yechisimba. Comrade, vari kutaura izvo kuti tovana izvo. Saka ivoda kutonga kusvika vachembera kusvika makore mangani. Tomboti waane 8 years uri kuita president. Tomboti iwewe uri president wa 8 years. Wakusvika ku90. Uneshuwa kuti uchatonga kusvika 100 years. Saka inopera sei nyaya yacho? Iwe inini ndaizviti ndakakura ndisina baba ini. Ndaiti baba wangu iZANU-PF ndo zvandanga ndichiita ini. Ndichibva kuhondo, ndiri kuhondo kwacho ikoko, ndichibva kuhondo munhu anenge achindidena, ndaiti wadena ZANU-PF. But zvakona yaramba. Nyaya yacho haichaita, haisiyo ZANU-PF yandaitaura iyai. Kona ndakuramba baba vangu wotoziva kuti zvashata. Kana uchiona ndakuramba baba vangu inini ndakuti baba hamusiri baba vangu, zvaipa. Inini ndaiti ndiri kwese ndakasenzera ku19 Infantry Battalion ndavazinduna. Ndikaenda ndaiti ndikapinda mumana magwegwe mumabhawa muya ukangondidena chete ndotaura kuti wadena ZANU-PF. Uchandiona ndonzi ZANU-PF uchatiza chete. Zvakapera, time yacho inopera. Baba vangu havachandida, saka udondide sei? ZANU-PF haichandida. Dai ndida yaindibagadzirisa zvandinofanira kunge ndichiita. Dai ndida yaindipa zvandinofanira kunge ndichida. Inondida sei kana ndichiti kana ndaita zvandaita indisunga? Iwoti kwa inondida. Haindidi. Haichandidi, baba havachandida. Saka usati kwa ngatigare tigadzirisane chi togadzirisana sei? Saka iwe unoda kutonga kusvika gore ripi? Paunoda kuti yaenda kupi nyika yacho? Titaridzewo nzira yainoenda nyika yacho. Comrade, isusu hatisi makomrade ekugadzira isu tiri chaivo but ukanota taura kudai tarwadziwa. Taurai zvenyu makomo. Chetichaswera tichatonyengerera. Tinei sinzi tuye nenyika 1980 comrade achiri kungofamba neshoka. Vari kufara. Vana vakazozvarwa 80 vavo ndo vatova nemazimota, ndo vatova nemamanjoni, ndo vatova nei. Iwe comrade wakauya nenyika yacho une uchingonzi nyika inoenda kuenda kupi nani? Inoenda naniko nyika iyi? Haina kwainoenda nyika iri muno. Vari kuita zvemavhoti nekukambena nekudino maZimbabweans vese. Zvine basa re 9 makomedzi munoramba muchingoshandiswa. Haungarumi ruoko runokupasadza. Ndopasadza ripi zvandakashandira ndonzi ndiri kupiwa nepati chii chandokupiwa ipapo? Chandapiwa chiinini? Zvandakashanda ndonzanzi usaruma ruoko rwuri kukupasadza. Imi tichitambura kudai takazvishandira zvinhu izvi. Nhasi tisu varombo wokupedzisira. Hama dzavo vana vakazozvarwa 8 ndo vatova mberi. Isusu tichingoramba makomedzi nyika inoenda. Wabva undokambena wopuwa kachisupo wogara pasi pomuti. Makomrades, ngatisiyanei nazvo izvo. Kusiyana nazvo. Isusu tiri state property. Isusu tiri vanhu vehurumende, vegovernment. Whichever government comes is responsible for us. Ngatisazvinetsa izvo. Vanhu munozoere kuti kwakazoya vamwe munozouraiwa. Uraiwa nani? Kuuraiwa kushoma kwokuti ku 41 years ndisina chinhu. Kuuraiwa kushoma kwokuti ndinoenda ndachembera kudai kundeiswa kujeri.
makomrade mani tinozobatikana zvokuti kana ndichiona comrade anu uchiri kufamba musero by sero, branch by branch, nyika inoenda kupi kunoenda nyika iyi? Hakuna kuri kuenda nyika iripo wanapa inoendwa naye ku asi tichazopepuka here tese kupepukirana kuona kuti tasafiswa for a long time? Ngatichibatanai tipuwe mari yedu. Unongoramba uchisapota vanhu vari kukusafisa vachitora vana vavo vachiuya iwe uchitwa ladha vachienda, wouya nezimota iwe uri pasi pomuti iwe pamusangano. Makomrade, nyika inoendai kuinda nani? Yaindepi nyika iripo yeZimbabwe yatakati kai?